Ndinoramba ndichiramba. Amenya. Fundisi murangwani. Unovare. Kwakanaka manditsika here ngwanani wakadai. Kwakadiko. Kwakanaka. Topita here kwambo. Handi kumhanya. Murubanya. Ndofunga chakunza emergency chaiyo. Ndatoti apa ndikambonyarara. Alright. Wozi unotoona kuti zvimwe zvacho ndizvo zvinozotouraya cheche zvinenge. Munobva madzoka mandivhundutsa kudaro asi kune mwana amitiswa kai. Kana. Hakuna mitiso asi handina kufara nezvandaona zviita murume wenyu. Murume wangu Banyasha. Banyasha. Handizviona kanga motikari yebhleki turi kwamazuva ano. Kuti Banyasha mamuona achiteva. Ndaona achipinda kaloji kari pamusoro apo. Saka ndangoti ndigara ndakudzai mafambiro ari. Ndamuna handi ndiyana motikari. Babanyasha. Achipinda paloji. Vane ndebvu aka. But imimi zvandakudzai haisi kuti ndikundu. Abva asvika. Banyasha. Museka hondo navo. Usanditi bebisane basa rese. Kochi. Iloji yekupenga uchipinda nasi. Iloji yekupa. Banyasha handidi mnadu. Milishonga chikuri. Kuwa ndiana. Iloji mira kutori. Ndanga basa langu nature business basa langu nenda urudi. Nature yako ito taxi driver. Ndinopinda maloji gani? Mulizei. Ndiana. Unofare. Makadini. Mfundisi wangu. Mfundisi. Exactly. Mama ndo ndigonera. Mfundisi akana ari mfundisi wako inini ka maloji bena ndiri zvizvi. Ndaenda ndo zvinokura saka create nyaya zvinovhara nyaya dzako kuzvinzwa Banyasha. Mira ndizo Manyasha ndikora. Ini ndoramza kuti yendo chechi. Hanzi mama muri paloji papi. Ndozvo kufunda. Ndandiri paloji pamutsambo loja. Ndaenda pamutsambo loja ndingomutende kuchechi kwenyu. Mumukadzi mutsvuku mujainiso une makisi dondo right. Mukadzi yeye ndaenda naye papo. Ndinomona every day. Ini sasa sedu namara chechi kwenyuwa. Pese penenda kukusiya pa gate pa chechi pa. Mukadzi ndinomona anofamba nebebere every day leso. Mutsvuku ari saka kale. Ndamanisa paloji po. Anozozi mai murangwa. Mai murangwani. Mai murangwani. Fundisi murangwani. Ndimefundisa yenyu. Kurusona. Matiti. Ndaona mukadzi mutsvuku saka leso unokuti ndiye Mwari. Watopinda muloji choti ndiye Mwari. Praise the Lord. Manyasha murume wenyu hatakwena. Maifundisi murangwani. Uruna macheche nyaya. Ndikakuona chino chechi kwa wangu. Ndazvaita sei? Akari muloji. Fone mukadzi yenyu. Mufonere. Anga ari muloji. Ndatomusiya muloji izvozvi. Sai utauri kune mukadzi wangu ndiri muloji nini? Nokuti chikwe. Imimi muchitakura vanhu muchiendesa kumaloji seko. Ndobasa rangu kairi. Munogumbura mabasa enyu. Uzvona iwo nenyaya dzakadai so unoda kuti akumanaka. Saka maifundisi wakura. Ari kuhura mefundisi wawo.